mai mwana indweni suicide yaoda kundondorova manje yendosvika padeni usina kubika sha chii chakadaro kwecho chinenge ngozi ichocho zviriko here zvinai mai mwana This is not it. How can I romance you? Uchindistabha nenzara panapa. Ndokuromenza sei ona kana ndiwe simba racho rinobva ku. I'm sorry baby. Alright, that's okay. Saka chitoita zvekuti ubike alright because ndautoudza kanchidya panapa izvezvi. Ndasiyadamisa munhu panzapa. Ndidhira do munhu kwepesa. How's it better? Ndicho chema surprise. Iwe, mopela. Maita zekusvikero, chitambiri. Zviriko zviri mbengi umdani. Maita ze. Ndokuona ikainini. Vaise, ndamisa munhu panze. Zve 2 minutes ndokutodzoka manje manje. Pakunopesa zvitirano zve 2 minutes. Ubike kayo because ndinotodzoka ndichodya panapa. 2 minutes. Ndakapedza. Mugare zvenyu banguru wemajeta awa mungambovakwanisa. Okay, let me cook your favorite meal, spaghetti and tin beef. I want to let us start. Oh. But she was in spaghetti. I'll blow him all. Broke kiss, whatever. Because of woman, I know, again, so big, I show him that. I want to be a big Sure. Again, to be like 2 minutes, I Yo, Tricks. Link up on me, Adi. Yo, no? Remember we have a party for running on me job. Oh, remember that one. Forward here, so me charge you. Soon come. I might just roll my blunt, smoke it high like the sky. See, buddy. Chiona ndikuno kuchipira sekuru bhazi yangu yemakore shamari yakanotsika sekuru zvamanje hazvikoyo zvakadaro surprise zvakaipa wachanga patitambo elizweka iyoyo kaunzwa vanotokulumile vakulimile sekuru zveka uri kuona chimoti ndikobatidza zvangu mobva yato sekuru mahwani samaita seresi apana una utamberi uona zvati ubhemere zviriko sekuru but bo hashai plan wese unishiyo ungadidesi sakaiti kushangana 1000 bodi na aiwe yako utsvaka 1000 bodi usira kana hapana ndatopromisa 2 minutes kawezindatopromisa blazi kama manguabi kawezi ukatopeda urebeikurotuba purwezi masimbiza 2 seconds. Yes, sir. I breed y'all and ganja in me mind. Not one of me dogs, them a playfully. Ever fresh and clean, even in me mind. Roll up the ganja. Good morning, sir. I'm Detective Zimbabwean, and this is Detective Simon. We are here to report for the duty. What's the plan for today? Nice to meet you guys. I won't waste much of your time. But I need some community in my tracks. You want this very up in the We trust you, sir, and we are saying no to drugs. We want everyone to have a better future. So I hope we win the nation. I don't have much time with you guys. So, Detective Zimbabwean. Sir. I want to give you a call. Either you find one of the girls or any of the drug dealers. You want to ambush them nice and easy. Detective Smiley and I will look around town. Yes, sir.
Yes, sir. Check. Jim, salad, Jim, get to the muka maksen Baji kan jara usah bu. Apakah itu sama? Plan aja saya. Dah dulu diputi tak apa nak jadi tak. Ini macam ni. Sakit tinggi sih. Menunggu baca lagi lagi. Cuma saya kata agak anda saya buat something. Pandai guna mawan. Aiza dapat sipan. Menunggu nak jadi. Apa bu? Ibu. Ada kadang-kadang aku tunggu aku What's up? I have something I wanted to tell. I'm always telling you. What is it? I'm pregnant. Pregnant? Yeah. Did you? Can you know that? Number? Don't say it. Eh? So I was going to do it here. Number dia ni number. Ndo tinumbriani ndiyako wanga ndoramba nongoramba zvakanaka kuramba chiko ndakazvitakura wangu uri kuona wewe ndakuti suspect wise serious ndiyako kusakazisiri yako ndavire kwauri wangu kana singatide unongondiramba zvakanaka kukuramba ndine nhumbu yako here ndokundidero kwaitauro ama bo wakapuri kwendevi ama hapa leta wangu ndozokuona Simon ndokuona wangu Simon uchandifunge mwari wakomborere after everything I've done for you ndokundi repair kwa kungitovu Simon mucho like every day. Not to wanna just spend the cash like we don't care. Did you must survive? As in I'm what you It's you to strive. Shaka wama kudaro. Kalaki paketu. Kuvoda. Uzoga mai manje. Kuchinero. Kuchina kupi? Zara mami waka. Onkuruchi, muda wachuraisa na rasta muzia. Akugorongosvika ka. Kawanchi. Gesa tokwira. Tingeti kawa. Usadaruka ni vonkuru aiwa this nansi gani. Okay, it's fine for me. Okay. Onkuru usada okay. Them know me go high, you know me love you, girl. Me love you, girl. Me love you, girl. Every time pa unoti wa kuenda, unondisi ya mai machero kwa. Hi, Chikimba. Hi. Hey, you look so young. Thank you. What's your name? You can call me Kelly. Yeah, I have your numbers. Why? Since I'm running late. Come close and nerudo and ituza mumoyo makondo ziva kuti andisirota pane vamwe vanoda kuvhiringidza asi iwe unoziva ndiwe wega wakandinoda regularly came if you irate me I promise you me irate you regularly came if you irate till you see me alright regularly came if you I'm worried with you baby. I also want a chance to do the rudo mnomba. Baby chimawani biza chinongoziya madhiredo pakaipa tanzwa nenzara inini austomboitawo action munomba ndosikawarume muchizourirwa ndozveiko izvozvo zvauya sei Sha, I'm your wife. I have to feel that I have a husband in my life. So gadoza uchataura ere mai mwana zvidiki diki izvi uchimuka ora ichi undise brogesi patangopedza dhiri racho kusida kutobuda futi manje. You see,
Santukuva kukomplena izvo. Don't worry. Tupedza sports. Okay, it's okay. Gabisire mblash. Ita fast kabosi. Pakatoipa. Good afternoon, sir. Tim, any others? Same one. So far, but not any new information so far. Makuru anipakatoipa zvazvo zvingonetsa so. Me, I'm almost at the point whereby I friend one of the drug dealers and one of the girl I met. And I don't wanna have any fake dates to make information. That is professional work, sir. Keep on touch with those guys. Bosi musazonakirwa kana mwana musazonakirwa mabasa kana. No, I'm the maestro. Okay, I'll be in touch. Eskel. Oscar. What is it? Hi. Yeah, cause it's easy boy. Who went over? Oh. I've been down to guys. Really? Yeah. Thank you. Zadaro kaze kuti ndinomboshiya kubatidza masintera angu ishoma kuti wani usiku antodziko zasiya izvo ngodo nosvika nosvika ukeli afa kamazo kali aizobuya zazana tofunga pamwe ndinolika zvokudaruka tanizoboda bawirirana munomboita unonga ziyo ka 2 minutes ngini guys zvorudaro kwete zvilaudi asaise ipapo zvenguva iwe zviri kuramba kubaka sepasina kashanda otherwise bro hapo inenge abaka kaenda bana waiza sasa rudi zi sabaji mashi hapana ndio nasiro bude Good morning, sir. Hey, Subio. Morning. Let me take over the case. Okay, sir. Sir. Karamushe. No wakustumba wenyu kakuno. Mhosva yako ndei? Yes, sir. Hatisi kunyengana kamuno. Ndati mhosva yako ndei? Mai. Ndati mhosva yenyu ndei? Mai, nditarise. Mhosva yenyu ndei? Yes, sir. Makamborowa here? Mhosva yako ndei? Tengesa matracks. Saka ndimona tiri kutsvaga vauraya nyika. Tetoshe tokubata isei. Aiwa munomatita nemasori kamuno. Tabasa rekuraya nyika nemadrugs afana nemimi. Munomati nakuya kuzota namasori muno. Tabasa rekuraya nyika nemadrugs afana nemimi. Garamusho. Kuno wakusumba kwenyu baba mimi. Garai mushi. Munopinda mukati chete. Basa rekuraya nyika nemadrugs. Kwamauya kuno muchazo unoti basa remadrugs ramaiitaka hazviitwi. What is going on here? Nyararai. Muchapasa kuabuse madrugs mimi. Blessman, did you go to me? Simuka. Blessman, Smile. Clear dismissal. Yes, sir.
Lazman. Lazman. Makuruchi. Ini apa nih macam? Dia 50-an. Pablos. Legit. Kamadi. Anzibu. Ai matunguru ndio ndatungutambuwa msana. Ndase. Dongo shigirwa. Bude. It's okay, boss. Unonzani? Kelly. Ndati unonzani? Kelly. Kelani? Kadao. Nogarao? Budire. Budire yakakura sisi. Budire rochi. Budire. Nemakuna mangani? 16. So what wakati kwa tuzima drugs rini? 14. Apo kutora dizoti wangu nekurana nevarume. Ora mangani? Zenda nakushudia nambia. Dzikama imani. Muchariso chitaura zvakanaka. Nambia. Nyara. Unongozoiti wakakomita irepi. Mwana we another 18 years. Akura kunyemba beteni. Keli zvakachoka dini. Zvakachoka dini. Mbona ngemlombe kutambira ndika? Sure beteni. Nyaya dzako dzawanda. Rape plus nyema drugs. Mwana we Keli zvakachoka dini. Nyaya ihombe. Pakoma ndokudzoka. Beteni, dzoka beteni. Beteni. Kuru ending muna aganda any time. Sure. Which was it? No much tangarini. Oh, it's a long story. Plus, Yansan, Chitsara, when you scan one in the Numbo. There's one in Angus Cotem in Angas Borna. Angus to Mona time name. I don't know, but I want to buy it. Please. Firstly, kindly give me money for morning after pills or twinder. What for? What is through my baby? Tasungo was it a direct cable? Oh.